more chickens. So starting with the 100 would also help that as they go to the hatchery, we'll then have more of these chickens. So it's what we can actually do is they can then end up not all of them coming here because some come from very long distances. They can actually do groups. One group take 20 and they start, and then the next group can also take the next 20 chicks, and then the project goes. So it's more of the trainer, and then the project expands into other areas as well. Tanga tiri pano patariro yedu One Stop Empowerment Center for Girls iri ku Seke Rural ku Ward 8. Pazuva ranhasi tanga tatsikwa na Minister and Councillor weku People's Republic of China vanga vauya kuzoita handover yeproject yavakatipa ichange ichibatsira vanasikana vedu teen mothers kuti vange vachienderera mberi neupenyu. Kazhinji kana chitarisa nyaya dzema-teen mothers tinoona mastatistics achiwandira kumaCentral, asi tinoona zvakare kuti kuno kunana Seke Rural, kunana Chihota kuMashonaland East vana vasikana vakawanda vari kumbunyikidzwa. Iye zvino tiri kunyanya kutotya nenyaya yekusanaya kwemvura nenyaya yedrought iriko zvinotonyanya kuwedzera. Saka panapa tiri kuti vasikana vanokwanisa kuuya vapiwa project yekuti vanokwanisa kuchengeta huku dzechibhoyi, voita zvakare yatinoti market gardening pachirungu. Vasikana vanenge vachiita vachibatsirwa nevana mazvikokota. Kuno kwaSeke tiri pedyo nemugwagwa zvekuti vasikana vanokwanisa kuita kuti vabatsirike kunotengesa kune misika iri padyo, uyezve tine zvikoro, makiriniki pamwe chetepo nevamwe vanokwanisa kuya pano pamuzinda vachitouya kuzotenga. Muzinda uri panapa takaugadzira nekuona kuti zvibodzwa zvevasikana vari kuramba vachimbunyikidzwa kwete muMash East chete asi kunzvimbo dzakasiyana siyana ramba zvichiwedzera, uyezve kuona kuti hakuna muzinda unonyatsotarisa vasikana vari pasi makore 10 kuti vawane mukana wavo wekuti vachengetedzeke nekugadzirwa kudzokera kune vamwe vari pamwe chete. So muzinda uya unouyu uchavabatsira kuti vawane kubatsirwa kuenda kuzvipatara, kupiwa counseling, kuenda kumatare edzimhosva, asiwo zvakare kuti vange vachibatsirika kuita mabasa emaoko vari pano, uye kudzidziswa nyaya dze-sexual reproductive health rights, nekuti vazhinji vachona nyaya dzatiri kusangana nadzo ndedzevasikana vari kuzopedzisira vavabereki nguva yavo isati yakwana. Muzinda unoyu kuti unge uchivhurwa tasarirwa nekurutivi rwuchange ruchichengeterwa vasikana kwavanenge vachigara, uyezve kwavachange vachiitira mabasa emaoko kuti kunge kuchirufwa uye kuiswa mawindo nekuisa mafloor kurutivi irworwo, uye kune rimwe rutivi kwavachange vachibatsirwa kusapotwa kuenda kuzvipatara, kumatare edzimhosva nekuwana counseling. Kwangosara iko kuiswa ceiling nekungoiswa matiles pasi, muzinda wakutovhurwa kuti vasikana vange vachibatsirwa. Pamuzinda unoyu panguva imwe chete tinokwanisa kuchengeta vasikana vanosvika ivo 36 kana kutoraudzira kana zvichinge zvakaomesesa, asi tinenge tichiteedza mitemo yehurumende yeku-social development uyezve ku-Ministry of Women Affairs vanova ndivo vanotera ma-one stop centers edu muno muZimbabwe. Mr. Governor Madzorera, ndakamirira Mambo Seke pabasa raiitwa pano nekuda kweChinese Embassy. Ndiri kuti donation yavapa iyoyo inoita kuti shamwari yemwanasikana izoenderera mberi ichirarama, nekuda kwokuti shamwari yemwanasikana iboka rinorarama rine vanasikana vanenge vakundikana muupenyu, dzimwe nguva nekuda kwekuabuswa, dzimwe nguva nekuda kwe-early marriage, pavanomhanyira kunoroorwa kudaro zvoramba vapamberi. Saka kana zvaramba nekuda kwadirector weshamwari yemwanasikana vakaona zvakakodzera kuti vavake muzinda unoyu mudunhu rekwaSeke mumusha waSabhukuvhera. Vavaka kudaro, ipapo ndo pavanonge vaine pekuitira maprojects avo anozovaita kuti vararamewo sevamwe vanhu vari munyika vasiri kuzopema kunze uku, nekuti kana ukamboita mwana mumwe chete ukaramba uchipema uchida chekudya uchida chekupfeka unopedzisira futi wapiwa wechipiri wechitatu.
saka chinova chinhu chisiri kuzobatsira vanasikana. Saka ini ndakamirira dare ramambo, ndiri kuti kune vose vari kunze uku, nzvimbo ineyi haina kuumbirwa kuti vanhu vasazotora mukana wekuti varambe vachiabhusa vanhu, asi yaumbirwa kuti tidzoreredze hunhu hwevana vanga vakurasika dzimwe nguva vachienda pamagrosa, mumabhawa nemunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka nzvimbo ineyi yaumbirwa kuti iumbiridze hunhu hwanga hwarasika hwevana. Nekuda kwaizvozvo tinoramba tichitenda veChinese Embassy vatipa masidzi, vatipa kunyangwe nepambu yakambenge yakabiwa nemasola aya kuti zvinhu izvozvo zvigova panzvimbo. Uyezve tiri kutarisira kuti dai muzinda unoyu ukava nedenga, chidziro chiripo asi denga rikavepo, unokwanisa zvekare kuzochengetedza vanhu vazhinji vevana vechidzimai ivavo vanenge vasangana nekubhinywa, vanenge vasangana ne-early child marriage, vanenge vasangana nezvekare zvinorwadza mumwoyo, nokuti vamwe vanotongodzingwa pamba vasina chikonzero chaicho chinobatika, asi vanotorwa neshamwari yemwanasikana vochengetwa pano kuitira kuti upenyu hwavo huzoenderera mberi. Maonero angu, danho ratorwa neChinese Embassy idanho ratiri kuti kunyange isu seZimbabwe, kunyange isu secommunity yekwaseke, tikaisa musoro pamwe chete tinogonawo kuvandudza muzinda unoyu ukava muzinda ucharangarirwa pasi rose.